But do you think the church is part of the solution, or is it perpetuating the problem? So we want you to join the conversation as you also share your thoughts on 0719 100 404, where we are trying to figure out how faith and culture are addressing or making worse this twin pandemic of gender-based violence, HIV. 0719 100 404. You too can be also a part of this discussion. Now, if you remember last week, we started off looking at some of the scary statistics that are out there. We were talking, as I said earlier, how every day countless women are facing violence, which is not just physical. It can be emotional, it could be psychological, and it can even be economic. And we've covered that on this show so far. Now, these acts often come in to harm, and they're hidden within homes and communities. And yet, the ripple effect it has on a society cannot be ignored or avoided. To make things worse, last week, if you remember, we're sharing how statistics say in sub-Saharan Africa, young women between the ages of 15 and 24, in fact, if you remember yesterday, we were highlighting how across the world, young women and girls between the ages of 15 and 24 account for the majority of new HIV infections globally. Now, in sub-Saharan Africa, young women of the same age are 8 times more likely to contract HIV than men of the same age. If we look at the world, women make up more than half of all adults that are living with HIV. And what is the connection? It's simple, or maybe it's not so simple. It is violence and often the fear that's often preventing women from negotiating for safer sex, which we call coloring on this show. It makes it difficult for women to seek healthcare or even to access important HIV services. This is not just a health crisis. In fact, it is possibly deeply rooted in social issues that are driven by unequal gender power dynamics, which we've also seen coming out on our show. The cultural beliefs that are out there, some may even say they're outdated practices. Now, the hard question we're trying to answer on this show, is the church part of the solution, or it too is clinging to traditions that may be fueling the problem? 0719 100 404. When we talk about gender-based violence and HIV, they're not just health-related issues, but they are also a deeply rooted social construct that is built on social attitudes about gender roles, about how women and men should interact in our societies. And often these unequal gender relations are getting in the way of sometimes of resource allocation. Others will say, according to the United Nations, it also has a bearing on political will to change some of these unequal gender power relations. It is Capital 100.4 FM, Harare's Habit. You too can also be a part of this discussion as we try to connect HIV, gender-based violence, to our faith and our culture, and the role that our church is playing in. Kana mushayeuka vhiki rakadarika tanga tinase kuri mafuta tichivabvunzurudza mibvunzo yakasiyana-siyana tichitesa manhamba iwawawa nezvaangava achireva kwauri neni. Now today I've spared you more stats. I've just given you some basic ones, but here's another shocking factor. When you look into South Africa, there was a study that was done that involved over 1,300 women who were attending health centers. And what was interesting was, of these women who were attending these health centers, most of them had been beaten by their husbands. Women who had been beaten by their husbands or boyfriends of that 1,300 women were almost half. And they also said at least 48% of those women will most likely become infected by HIV/AIDS than women who are not in violent relationships. We went to America as well. We found a study that African American women who have abusive partners were less likely to use protection when they're coloring than women of the same race who did not have abusive partners. They also found that young women and girls are more often targeted for sexual assault by men who believe that these young women are less likely to be HIV positive than older women. So when you listen to these statistics, bear them in mind as we are having this discussion, that it's not empty. It's coming from
research that has been done across the world. Yeah, they're also saying a young woman's history of sexual let me simplify that. A woman who has history of sexual violence is almost 2 times more likely to end up HIV positive compared to a woman who has never experienced intimate partner violence. So you can see there's a huge connection there between violence and HIV infection across the world. In Asia, actually, studies that were done as far as 1990 and 2009 found that there was a growing population of newly infected people in Asia, and most of them were women. So you can see across the world it is staggering. In Australia, for example, the indigenous women there, some will call them aboriginals, are 18 times more likely to be HIV positive than non-indigenous women, and they are 3 times more likely than non-indigenous men. And why this is important is they are saying they're marginalized women, right? They're women who are living under difficult situations, more likely to be experiencing gender-based violence. If we go to Thailand, 1/3 of new infections in 2005 were women who had contracted the virus from their long-term partners. If we go to Trinidad and Tobago, women in their late teens, listen to this, were 6 times more likely to be HIV positive than men that age. In Jamaica, the island of the Dreadies, young women there are twice as likely as men to acquire HIV. In Honduras, AIDS is the leading cause of death for their women. So there is some connection between violence against women and HIV, and how it may be both a root cause or a consequence of HIV. And now many organizations, including UN Women, the United Nations itself, WHO, they're all rallying behind coming up with some more information to try and understand what is going on. Now, as established by the United Nations Population Fund, in Zimbabwe, 1 in 3 women has experienced some form of gender-based violence. And I know this is starting to sound like a broken record because we've been saying this quite a lot in the last 16 days. And yet the reality cannot be ignored, especially looking at these statistics, that if you are in sub-Sahara, are 8 times more likely to end up with HIV and AIDS between 15 and 24. That has got to scare us and shake us a little bit more, especially for a continent that believes that we're very cultural, we're very conservative, especially for a nation that believes that the majority of us are Christians. How does the church fit into this discussion? Those are and looking at some of these statistics. Joining us this morning, Sekuru Mafta Varipano. He is the voice of our culture. In this show, he's advocating pretty much for patriarchal perspectives. He believes men are indeed in charge, and yes, there is strict gender roles, and men and women can never exercise gender equality, and he does not subscribe to the fact that in early Africa, before colonization, gender roles were fluid and men or women were not lesser or superior because of our gender roles. Sekuruma Mukase. Namuka zvakanaka ndanzwa chisvisvina chaizvo chirungu zvinoinisa sekuru zvinozinisa sekuru ndinobva ndanetseka semunhu asina kufunda ndobva ndati vazukuru wangu mamuka sei mamuka seiko nyika sekuru vari pano vakakubirirai don't worry chamagadzisa masatiksi wawa kuti ahwisisike mumabati. We'd missed this voice. He's back in studio this morning. He is definitely a proponent of gender equality. He also, to some extent, subscribes to the notion that some of the biblical beliefs we've been holding might be outdated, and they certainly do perpetuate gender inequality. He's Reverend Madzime. He comes from the Anglican Church, and his parish is not so far from here. Reverend Mamukase, thank you for joining us this morning. Yes, good morning, good morning. Excited to be back. I'm back, and the topic has not yet been finished. I was hoping to come back, my pets. And lastly, at least we have got a female voice during our conversation, and my advisor, she's also very passionate about community development.
She also considers herself a gender activist. She's a youth leader. Yes, Sekuru. Di Mainyaku. Good morning, Mainyaku. How are you? Okay, we seem to have lost her there. Regandi gozama kubabata. Sekuru, takanga tichimbozeya neminyaya ivhiki rinodarika iri tichikubvunzurudzai nyaya dzekubvumirana nyaya yekukala coloring, and takawirirana kuti coloring pachirongwa chedu inoreva sex. Tikati aiwa isusu toshandisa vara rokuti kukala nai. Tida kutangira pekubvunzana Sekuru, muchingohwa manhamba yavatashata nezvavo kuti vasikana vemuno muAfrica 15 to 24 years, they're 8 times more likely to become infected by HIV AIDS than men or boys the same age. Pasi rose vasikana ivava vemakore iwawawa they account for new infection also anekwa HIV vari pazera iroro 15 to 24, asi vemuno muAfrica tiri kunzi we are 8 times more likely to end up HIV infected between the ages of 15 to 24 than vakomana vezera iroriri. Kureva kuti vakomana vezera iroriri chances are havasirivo vari kutapurira vasikana ava chirwere. Chances are vanhu vakatokura kudarika 15 and 24. Now tichitarisa tsika namagariro edu tichitarira manhamba iwawa ari kutariswa pasi namamwe mastatistics emuno muZimbabwe also mamwe acho emuno takambomatawa nezvavo anoratidza kuti isusu muno muZimbabwe child marriages also was the figures were also pretty high. Munoonavo here kuti kuda tsika nemagariro edu muno muZimbabwe ane vakakukurudzira kuti manhamba iwaya akwira, nokuti kuda anobvisa here rusununguko rungangova ruchidikanwa nevanhukadzi rwekuti vaite zvavanoda kuti kana kuti vawane a little bit more autonomy in the decisions that they make about their body. Zvinoita kuti nhamba idzi dzatiri kuhwa idzi dzikwire, dziri kuratidza kuti kune gender based violence but also kutapurirwa kunoita chirwere cheHIV kuvana vanaka 15 to 24 vanaka. Chekutanga ndopa kutenda kundibvunza mubvunzo wakadai, ndobva ndapakupa kutendawo kuti zvakanaka kuti maakuzviona kuti makange menge marashika. Kurashika kwakatanga kwekuti vanhu vagadziridze kuti pakuranga mupwere vana, kuti vanhu vagadziridze kuti vana vanorangwa sei, vakabva vati vana havarangwi muzvikoro, vakabva vati vabereki vamwe vafanira kunge vachiranga. Chiri chikonzero chekuti hongu vamwe vaiita utsinya asi hazvirevi kuti wese ndiwo waita utsinya. Vana vakabva vakura vasina wachengete, vachiita zvavanoda. Zvinotoshamisa nezvekutoti kana muzvikoro madrugs akuwanikwa muzvikoro, vana vakutora zvinodhaka, nekuti munhu aiti kana akaita chaakanganisa airohwa nematicha orohwa headmaster chachai, waiva nemarovera vaiita. Zvinhu pazvakabviswa izvozvo, vana vedu vajakara vakuita zvavanoda, vakuziva izvo zvimapepa nhau nezvimamedia zvakati kuuya newauya ava, vakuona zvisiri zvezere ravo, vaona zvisiri zvezera ravo vakuda kuzviita kunge ndizvo. Mazuva ano nezvikafu zviri kudyiwa taiziva kuti kune zvimwe zvikafu zvaisadyiwa nevanasikana nekuti zvaibva zvavavaka kuita vanhu vakuru. Nhasi uno munhu angodya chero chaadya, vakuita kunge vanhu vakuru vari vana vadiki zvokuti kukafamba. Ndoda kuti muende kunzvimbo dzevanhu vakuru dzinomwirwa doro chaicharo, unoona tuzera turiko, tumwe tacho unotonyatsoona kuti mwana mudiki uyu, asi izvo zvoga izvozvo zvinokonzerwa nevauye. Tikacherechedza hongu mitemo inogadziridza kuti vanenge vaona chakaipa, asi mimwe mitemo yacho inogona kutogadziridza ine vanosaidzira vanenge vachida kukanganisa tsika dzedu. Ndozviziva inini kuti mwana checha aidzidza achiziva kuti ndikasawerenga ndosvikorohwa naticha, ine vana vaipasa, vaibuda zvakanaka. Zvino zvavanhu vakuti vachidzidzisa amene hako ukaita zvavaiita, mari ndeyababa wako, mari ndeyenyu, ini handinei nazvo. Nekuti wakutotya kuti zvino ndikarowa mwana waye ndikaita zvakati ndipo tapedza pekurowa. Tochiona kuvabereki vacho, vabereki vamwe chaakukonzera kuti mutemo uzowanikwa uchiiswa ipapo. Wamwe wabereki ukatoti uya newabereki wako ka, unotoona kuti apa hapana zvendinombopedza, baba wacho vanenge vakatodhakwawo,
vari iwo wemutoriro wotoona kutoti zvino munoti mwana anoenda nekupi. Taakutora tsika dzisiri dzedu, wozoona kutoti vamwe vacho vanoita zvinhu zvinenge zvisina neunhu hwacho. Amai chaichaiwo chinenge uchiti mwana auya kuno, pamwe mapfekera akaita mwana uya hazvigoni kuti titi auye kuchikoro, woshedza mubereki anoti ari 2 times worse than mwana iye. Wotoona kuti apa hapana kwendiri kuenda, ndototaura naye. Woti baba, wotoona kuti baba wacho unoona wanenge wakadhirowa imwe kati yekuti mumusoro inenge yakatonyorwa yekuti tunototi nezera rake shuwa baba wayo anganyorwe zvakadaro. Zvinhu zvinoitika nekuti vanhu vanenge vachiita zvavanoda. Saka tiri kuti hunhu hwarasikira kubva kune vabereki. Ukada kuti uende, hatisakanganwe kuti vauyika ndiwo vakauya nemabhaibheri ka. Ukada kuti uende ikoko kwacho, mapfekera wavari kuita ungatoti wari pamutambo wetsiwo, unoona varume veko. Saka in short sekuru, muri kuti manhamba atiri kutaura nezvawaya ari kunzi pakati pedu isusu vanhu vatema muno muZimbabwe tadzokazve pastatistics yedu kuti 1 in every 3 women ari kusangana nedambudziko rekushungurudzwa nomurume. Handiti pamusaka pekuti munhukadzi tikashandisa statistics iyoyi yekuti vasikana vari pazera re15 to 24 they're 8 times more likely to acquire HIV. Munozvibatanidza sei nezvamuri kutaura? Ndiri kuti inini hakuna panopititika hutsi pasina moto. Ndiri kuti musati maona musoro uchitema, ongororai chaita kuti musoro uteme. Saka moto wacho ndeupi? Saka ndiri kuti moto dzidziso dziri kuitwa netushamwari tiri kushamwaridzana kunyanya vanasikana. Dzidziso dziri kuitiswa nani sekuru? Mazuva ano nenhaurwa yekuti ndataura nenhaurwa yekuti kunyatsorerwa vana havasanyanyorerwi. Ndofunga ndambotaura ndichida kutaura nenyaya yekuchechi mandibata. Machechi ari kumera sehowa. Kunowanikwa kuriko kunofanira kunge kuchidzidziswa. Wachiti 80% hanzi isu tiri makristu 80%. Saka uri wati 80%, saka uri wati ndiwo watone uoro wacho kapana kunamata kwacho. Saka ndikuti zvimwe zvitendero zvisiri zvedu, zvitendero zvisiri zvedu ndizvo zviri kukonzeredza. Ko pachivanhu chedu sekuru, mubvunzo wanga uri kuya kuti paisusu pachivanhu chedu, kutsika dzedu nemagaro edu, zviriko here zvinhu zvingangova zviri kuwedzera kuti nhamba idzodzi 1 in every 3 15 our girls between 15 and 24 vaverengwewo panhamba idzi vanhu vachapedzera vabata HIV to be 8 times more than the same boy or man the same age group. Zviriko here zvatiri kuita isusu pachivanhu chedu chingangovavo kana zvingangovavo zviri kududzira manhamba iwawawo, zviri kutorera vanasikana rusununguko ndingati tiri kuzvitonga here in terms of their body and ndira kubatsirai. Ndini ndiriko kuchiwanda. Kuchiwanda kwacho kana munhu akinge aorora, vanatete vaiongorora vanhu vasati vambosangana kuti mwana uyu ndiye here, vaisvika mukuongorora kuti anoita here, anogara here. Mazuva ano vanotokurudzirwa kuti mamboenda here kundoongororwa kuti hamuna here utachiona hwakauya. Zvisinei nekuti tinoziva kuti muno vanhu vanonzoti kuchiwani kune barika. Ndati zvisinei nekuti vanhu vanoziva. Sekuru ndabvunza mubvunzo, uchibvepi utachiona hwavanenge vachitarira? Uchibva munyika, nekuti hausi kuroora mwana wamai vako, uri kundotora mwana abvawo kune imwe imba. Saka vanhu vanokurudzirwa natete ndo basa ravo nanasekuru kuti mudzimai woda kutora makachena here mose. Anenge asvibiswa nani? Izvozvi vana vari kuzvarwa vaine utachiona pamwe akapuwa nanababa wake. But havasi vari kuverengwa pastatistics. Ndati izvozvi vana vari kuzvarwa statistics hadzizokwanisi kutaura kuti wakazvarwa naye, vamwe havatauri. Saka toda kuita conversation chimbidzana. Iyi statistics yatodudzira kuti kana zvatonzi 15 to 24 are going to end up 8 times more likely, means hazvagwa asina. Saka pane according to your words amsvibisa, asi hatisi kuda kushandisa vara rekuti kusvibisa. Chinongovawo chirwere chakaitawo seshuga sebp. Kune munhu anenge amutapurira chirwere ichi chinenge chabva kunani? Kwachinenge chabva ndopendera kuedza kuzama kutaura kuti chekutanga, kana mwana asati ambowana ari munhu komana, ndosaka tichiti tikaongorora toona kuti mwana vedu here ndiye anacho here kana kuti ndeuyu, zvozoita sarudzo. Saka ipapo zvaiva zviri zvesarudzo kuti kana vese
vakange vaine chirwere vanongogarisana vororana vachiziva kuti aiwa tese takadaro. Saka hanzi ndoda kuti mubate mastatisa yamusangodera pazera irori vasikana 15 to 24 handiti tomboti munomu tatiri vasikana tese tine 15 to 24 years. Pazera irori vasikana are 8 times more likely to end up HIV infected than mukomana ane same age. Murupabata. Ndoda kubatsira ipapo tichitarisa zviri kuitika mapepa. That means that alright. Chiri papo seguru. What are you understanding from that statistic? Ngari mutanga. Murukuwa kuti kudii. Chekutanga ka. Handisati ndambonzwa kuti kune wakomana wezera rechidiki vanowanikwa vachitsvaga chifambi kana kutsvaga mari nenzira dzakadaro. Asi kuvasikana vanondotsvaga wakanga vasina kurayirwa. Fungai kuti tikaenda payunivhesiti yachepo mukomana anopuwa mari yangofanana nemusikana, asi unotozonzwa kunzi musikana anoda kupamidzira kuti awane mari nekuti ada kurarama raramo isiri yake, ada kuteedzera mararamiro ari kuita vamwe, ofunga kuti mari inini kuti ndiwane utonyadzona kuti kuna sekuru mafuta ndiko kwendingawane mari. Saka wana sekuru ndo ansa inyamuri kupa iri kuita kuti vasikana kusagutsikana vari kutadza kurerwa zvekuti wasvike pakugutsikana. Bira ipapo mubvunzo wangu inini uri kuti nechikonzero chamapa ichochi chekuti vasikana vari kuda zvinhu handiti ndo zviri kupamidzira nhamba idzodzi dzekuti vasikana vedu vakawanda vanogona kupedzera kana kuti vachapedzera vane utachiwana kudarika vakomana vezera iroriri. Isusu patsika dzedu nemagariro edu tiri kupinda papi munhamba iyoyi nechikonzero ichocho chamapa, kana kuti murungoti ichechi chete dziri kuuya dzichiita kuti nhamba idzodzo patsika dzedu nemagariro? Chekutanga isu wechiwanhu tatanga kumhurwa, tatanga kushorwa nezvimwe zvitendero. Saka kuti rese retinotaura tinopuwa mazita haricharemekedzwi kune vedu vanotitenda metiri, kune vedu vanoteerera mashoko yedu. Ndiwo washoma vacho wamuri kusara nawo waya wamuri kuti vanenge vasina kubata ndo wedu iwawo. Ava vari kunyanya ava ndeve zvimwe zvitendero nekuti vari kushaya unhu nekuda kuti saka mimi muri kuti kunze kwevanhu panhamba iyoyi vari kusara vasiri kusangana nehosha iyi, for example ndevaya vari kufamba nenzira dzechivanhu, vasiri kufamba nechechi nezvimwe zvitendero. Then pa 1 in 3 women aya vari kusangana negender based violence, muri kuti here varume vari kuonekwa vachikanganisa vakadzi vavo 1 in 3 ndevaya vaya futi vari kuzvitendero izvi vasiri kuchivanhu. Chinonzi violence chachoka ipapo handingati ava vega nekuti chinonzi violence chachoka kana ukatadza kutaurirana nyange munhu akapopotedzwa akaudzwa andoti ndaitwa violence. Saka izvozvo zvinoenda anenge aita measure kuti chauri kuti violence chii, nekuti ndikakuudza kuti zvouri kuita takatobva tikadefina what violence is. Ndoda kuedza kutaura kuti takataura nezvazvo kuti zvinoshungurudza mumashoko mamashoko even kumadziteteguru chacho vantomborova netsvimbo kana munhu akakanganisa mudare chachemo ukauya ukanga uchibva undoshereketa ukange uchipinda mudare wabva undoshereketa uine tsvina unoziva kuti kana uchienda padare haushereketi unorohwa netsvimbo, kana kupinda mudare wakaromba chacho unorohwa netsvimbo. That is not violence. Also be a part of the discussion as we are trying to connect how HIV, gender-based violence in our country, in Africa, is connecting to our faith as well as our culture. Most of us like to pose, as proud Africans because we say our culture is very protective, is very conservative. It's one of the best, especially when we look at Ubuntu. And we also say the same thing about faith, right? It's for the morally upright. And yet these statistics are showing a very interesting connection between gender-based violence, HIV, and perhaps the role our culture and our faith may or may not be playing in this. And we're trying to figure out what is that role the church and our culture is playing. Sekula kuti ususu kwedu manamba yamuri kuona ndevaya vanoita zvimwe zvitendero vasiri kufamba nezhira dzedu dzechivanhu, ndosaka muri kuzviona izvo. Isusu pachivanhu hatina matambudziko iwawawa. Ndoda kumboti mai elder mupindevo panyaya isati ndati reverend vapinde. I'll ask the same question of you. When you look at these statistics, what do they mean to you, but also how do you respond to sekuru mafuta kuti chivanhu chedu chisicho chine dambudziko chikristu nezvimwe zvitendero zvakauya izvi zviri kuita kuti vana vedu
vasaita kugutsikana kuti hanzi kuzvikoro uku kumakoleji kumayunivhesiti vana vechisikana vari kuda zvinhu asi anenge apuwa mari yakafanana nemukomana asi unozoona mwana wesikana woinda mudondo achirashika. Waita basa kolake mukasei sekuru madomuka sei ndatanga nemi. Ndamuka hangu mwana muzukuru wangu wakarashika. Matonditoko nyafi. Inini ndakahlamara nezvataugwa nasekuru kukahlamara chaiko. Nokuti isuwo patine tiri kutoshandawo tichitsvakirudzwawo mastatistics atinotsvakurudzwawo kwatinotiwo kuactivism, gender activism uko. Tinoona kuti isu ma-early child marriages anotozoresulta muma-positive cases evana vaduku ari kutobvawo kune vabereki vakutoti vakamutarira kudai votomuexposa mwana iyeye ende marate iwayo evana ivavo vanotozorwara akatowanda. Toenda kana kumayunivhesiti kunotaura ikoko sekuru kunotori nevamwe vanhuwo vanototaura kutoti vatopukana nazvo zvamachechi zvinokuti vava nedisappointment. Aya amaviews atinoona mumayoung persons atinoshanda navo vanototaura kuti tisatosiyanawo nazvo zvokunamata nokuti takaona kuti hazvo zvasi kutifambira votoenda kuchivanhu ikoko asi utachiwana tinohuwana kuti kwavari. Touya kunyaya yechechi sokuti ndiriwo my-advisor ndinoadvisa mayouth tikapinda muchechi ndinotobvuma ini kuti the church has a role to play in preventing and also helping my victims kuti awane rehab kana tataura nyaya dze-GBV. If not, you cannot separate my institutions ese aya they have a role to play muupenyu hwemunhu wese. Hatingatomboisi blame kana kuda kumhezva kuti vanoenda kunotenda muchivanhu ndo vashoma pavanhu vane utachiwana kana kuti vana vasikana vanokurira muchivanhu vanowanikwa vane hunhu hunoita kuti vasawane utachiona. Iyi yatongova nyaya yekuti zvinhu zvose izvi zvinofana kubatanidzwa zviine bhilifi yokuprotecta vana ivava nekuti vanhu vahwisise kuti utachiwana hwacho huri kumbowanikwa sei. Hunhu hwemunhu haunei nokuti iwe kana wakatendera chakati ichi chino upombe ichi hatina. And what role is that the church and culture should play as far as this link between gender-based violence is concerned, between gender-based violence, HIV, and our cultural norms and religion as well? Ndinoona kuti tinoiti Zimbabwe pachirungu tinenge toti we are a patriarchal society. Dzimwe nyika dzakawanda muno muAfrica yatinoti patriarchy iya kurevera kuti takangokura isusu patriarchy ichisapota more varume kureva kuti kuma opportunities nezvimwe zviya zvakangodero. Saka vasikana nevanhukadzi vanga vakati dzvinyiririkei. Saka tikatanga kutongodzidzisa kuapply gender norms kune zvose kuchechi iko kuchivanhu kwacho kungoti uyu munhu chakakosha chinhu chakakosha ichi haisi vehicle yekuwana nayo mari atoni munhu anogona kuti mangwana anogona kutungamirawo mumhuri ari mukadzi kudero kutongomuremekedza kuti akatongoremekedzekawo asi achimira pachinzvimbo chake hatimitoti akangane kuti chero uri munhuwo anokwanisa kuzowawo nemasolution anovaka asingashandisi muviri wako but tinotoinvesta mauri zvokutoona kuti newe wakangofanana nouyu kufanana kwete kuya kwatofunga kuti ndingati ngaasumudzawo simbi kana kuti kudii. Tinotanga kubvisa mweya iwoyo then kumachechi uko machechi anofana kusiya yekungokuti munhu akaita dambudziko ongonzi it is well namata faster, it is well namata faster. Nokuti kwakawanda ikoko ndiko kubva mastatistics evanhu vanozosangana nematambudziko amuri kutaura iwayo. Ngative ine protocol yekukansela nekuidentifya mavictims inoita kuti sarambe chivasubjecta kune zvinhu zviri kuvaita kuti vaexperience gender-based violence. Got you. Mfundisi ndoda kuti mupinde panyaya iyoyi also responding to zvataugwa nasekuru namai elder. But again, I also pose the same question to you. For a country where we say a majority of Zimbabweans are Christian, possibly about 75 to 80%, which does not necessarily make us a Christian state, by the way, where we are then seeing numbers like this, where it's being said we also are in this figure, where 15 girls between 15 to 24 are 8 times more likely to end up HIV positive, and also linking that to gender-based statistics of 1 in every 3 women. How do you feel about these numbers for a nation that says we are almost all of us subscribing to Christianity, and also a gatekeeper of our values
the right way to live, and yet we are well counted within these numbers. So, for me, I don't want to blame the African people, or in fact, not just Africa, but you find that all those statistics are very negative towards third world nations, and you find that it is not a coincidence that third world nations are affected in such a manner. The problem is secularization that is taking place, and secularization is not something that is birthed within these third world countries. It is the influence of Western cultures that has come onto Africa, and how that has happened. It is a secularization itself. We're just saying it has diminished the role of religion within our society. We're a society that relied very much on religion, and because of secularization, which has done quite a number of things in terms of its effect on our culture. Number one, religion has been diminished. Life is no longer communal, it has become individual. Families are no longer intertwined, as you talk about Ubuntu, as it were. It is no longer just like that. And you find that the things that were family oriented are now individually oriented. So you find that the three main religions that you find, especially in Africa, African traditional religion, Christianity, and Islam, does not subscribe to all this delinquency that takes place at whatever level, regardless of which church you go to, regardless of which community, each one you go to, it does not subscribe to this. But secularization in itself is actually a tool. I want to put it across and be radical and say it is actually a tool against these poor nations and poor communities, to the effect that the diseases that you're talking about, the cure for these diseases, the benefit of these things, you find it's a much, much bigger, you might call it a conspiracy theory, but these are the realities of African and third world nations. Right. So can you give us an example of what you're calling radicalization? It's interesting you said that, because our statistics also included countries like Australia. Would we say Australia is a third world country? I was sharing, I suppose also the statistics was looking at indigenous women in Australia, but Australia is not in a third world country. In what sense are you bringing that up? You were saying just now that these statistics that I'm sharing with you are negatively looking into third world countries, right? That is true. But the same research is not just looking at true. Which at third world countries. Okay, fine. It brought up Australia there. What community of Australia is that? Indigenous women. Exactly. So what are you saying? So my point exactly. My point goes to the fact that, remember what I'm saying, the problem is not as simple as just a girl has slept with this boy and that boy. The problem is the community and the society to which that girl is being raised. The apparatus to which that girl is supposed to be raised. For us, religion is a serious big component for that. You understand? But isn't that the point, that it is women who are coming from communities that are marginalized, women that are coming from communities where there's less education, women from what you are saying? My point is, the pillars of that communities, are they still standing? The pillars are gone. Sekuru and Mbuya are no longer respected in the home state as they were Kudara. Tete na Mkoma are no longer respected. These boys and girls just do as they please. Why? Because the world is now secularized. The community is no longer what is that. Okay, let's speak to the statistics of these 15 to 24-year-olds. Judging just by that statistic, it is therefore implied that the people that are infecting them is someone not in their age group. It is likely older. Exactly. So when you say, the point is not these boys and girls are no longer listening to Mbuya and Sekuru. The point is, it's not how old the man is. It is the community that is now accepting that such a thing can actually take place. You understand? So back in the day, I'm not that old. And what is the role of the Bible in people accepting this? No. We've taken all these religions and put them across. That's how I'm analyzing it. I'm not just taking the Bible. I'll take the Bible. Let's use the Bible, because that's what you can speak to, right? I can speak. What is the role of the church? The church has not changed its teaching. The church has not changed.
But what has changed, it is the environment which the church is now operating under. Church yaramba ikangodaro. Church hainaomboti vanhu ngavaenda vanoite promiscuous. The church continuously teaches against that. But the environment in which the church is now operating in is totally different. Izvezvi musikana akauya kuchechi akapfeka zvaanoda, mufundisi akwanisi kumudza kuti mwanangu zvakapfeka izvo zvisirizvo, because autonzi ane marights ake. But let's use examples that are way within our statistics and what we're talking about here, which is gender-based violence, right? Which is looking at infections of HIV and relationships between intimate partners here. We're not talking about mischief and promiscuity in general here. But you're talking about girls that are 14 and 15. We're not. That is outside marriage. Does that necessarily mean they're mischief? How do you define mischief? It may be outside marriage, I get that from a Christian point of view. Yeah. But the impression, because again, these statistics are looking at women and intimate partners, someone that they're in a relationship with. So it removes the element of promiscuity or mischief there. Fine. Yeah. Get my But it's point. 11 o'clock. We've got to go to the news just as the conversation was getting hot.